Sisimele ndakatora namba yenyu kuFacebook. Ndinonzi Lucy Marufu, ndogara kuPretoria, kuOliven kuWashboard. So ndakaya kuno last year. Not last year but 1A. Ndakaya last year. Zvinhu zvasina kundimirira mushe, ndakaita zvekutsvagirwa basa, ndikabhadharwa tiketi nemurungu, ndikauya ndikasikoshanda 2 weeks. Murungu yainetsa, ndobva ndazodzoka, bva ndasikogara kumba kwavamwe sisi wangu kunoko. Sisi wangu ava ndakangoti ndichitsvaga basa nekuti ndidzokere kuZimbabwe zvinhu zvinonimirira mushe. So sisi wangu ava ndambondidza kuti vari kugara neboyfriend, bva ndatoshiya, bva ndaikumbirwa kurara. Ndichi ndazowana basa re2000 kuCenturion, bva ndaenda bva ndanoshanda kuCenturion kwekwe. So ndabva kuCenturion ndashanda, pay yanga iri shoma. Ndobva ndafurirwawo neumwe musikana akati nezvawakaita izvasikana kune kunoenda wadi kusiya ungashandira 2000 sara sina kana mari. Ndobva ndatozviteedzerawo, ndobva ndaenda kuya kunoenda vasikana kuTouchline. Ndobva ndanogara, ndakashanda I think 2 weeks but chandakabuditsa hapana. Ndashanda 2 weeks dzedziya, ndobva ndanoti izvi hazvisi kumbobuda kana rendi kumusha handichakwanisa kutumira vana. Ndandakubhadhara, bva ndakutsvaga room yangu yekugara ndega kunoko. Ndobva ndanoti zvandiri kuita zvazviite. Ndobva ndazowana stay in. Kustay in kundakashanda first month, ndakashanda kubva Feb gore rinori kusvika mwedzi watiri watapfuura basa ndokubva rapera. Murungu akangoti hanzi ndavhura mabhegi ako wandibira, asi akazondiudza ndatobuda. Ndikati ako unogoti ndakubira, sei usina kundiratidza ipapo kuti nditasi ndakubira, wakundiudza ndabuda, why? Ende kana wangu watora chinhu mubhegi rangu wangu wachidi kundirakidza kuti ichi nechichi, anti wai watora. Abva atanga kundisendera mainformation ekuti tora mari yekunyepa, achindisendera mainformation akandipa 1000. Ndo mari yakandipa yandakashandira mwedzi wese. Yaakazondipa ndamudza kuti kana usiuda kundipa regedza, Mwari akukomborere. Asi iwe unoziva kuti ndiri single mother inobhadhara vana rent kumusha. Asi kana wakudai ndopa akanditumira 1000 zvikanzi wangu wakandikwereta 2000. Saka I'm taking my money. Ndaitambira 4000 ndobva ndatora 2000 yake, ndobva nditi mari yangu yandatora 1000 ndo mari yako. So kubva ipapo simeli izvozvi handina pekugara, ndogara neboyfriend. But kungogara mwoyo hausi kuda. Vana kumusha vari vega zvakaoma. Last month mwedzi uno ndakatobhadhara rendi yakashota. Simeli ndandichikumbira zvangu rubatsiro rwokuti kana vanhu vanongoda kungondikwidza hangu bhazi rekungoti ndiende kumusha chete kuvana, zvinonondiona zvinonondiwana ndaakumba. Izvo zvichandiri kushaya imari yebhazi yekuti ndiende kumba. Munhu wandinogara naye Simeli akada anongopopota like izvo zvabuda achingopopota, harove hake, asi anongopopota zvokuti unotadza kana kuziva kuti chii. Of which ndakangogara chandiri kuita hapana. Kumuti ndipo mari yebhazi haakupi. So ndiri kungokumbira rubatsiro Simeli, kana anokwanisa hake kungondibatsirawo nemari yebhazi yekuti ndidzokere kumba. Ndinogara kuHarare kuWaterfalls, ndidzokere kuvana hangu. Vana vangu vari vega kutaura kwandiri kuita kudai, chikafu havana. Saka ndiri kuona kuti zviri nani. Marimwe zuva ndakanyorwa nemwana kuti mama dai madzoka ini.